Wakachere mabi yangu ndayone nhau dzomanokodzo zuwa romakumi mairi nonhatu mwedzi uno waNdira. Nyasi munhorondo Masekela akapa mugore ra2018, Oliver Mtukudzi akazopawo mugore ra2019, pabodzi nyasi kwai Jonas Gwangwa apawo pokare. Kwesewa waimbiwa nomukurumbira wumutambo wejazz. Munhau dzanyasi. Dutu mupengo eRouise kwai rasvika. Nyasi nzvimbo dzekunana Chimanimani pabodzi pono dzimwe nzvimbo nyasi kwenyika dzatanga kuita mvura yakanyanya. Wazhinji watonzi kwai gongwarirai dzimba dzakawakiwa zvekuhwanda zvekudamburira dzinogona kungotakuhwa matenga. Kwai mhepo inenge iri kutekaira zvokumhanya makiromita anosvika kana 100 paawa ribodzi. Tinangwarira mabi angu uye wari ikweyo waitewo bahu rekuenda pakanaka. Nozuro manhoko kwakazopinda nyahwa yaParasaidzi Mhondi uye akanga ari mukuru wemajere munyika. Wazhinji wagoti dai aiziva kuti zvinogodai aribe kana kusiya basa akapfirapo. Kusimuka nokupfunya chisero kodziwa mupengo kwaenderera mberi. Nyasi kumatunhu akasiyana-siyana, wazhinji wari kundoramba wari kusha kutekaira nokuda kodziwa mupengori. Kurupane kwatonzi kwai zvipatara zvepo zvapfikiwa nyasi kusvikira zuva rochina romwedzi uri kuteerayu. Kwai nyaya yokuti kuno wazhinji wakabatiwa dziwa mupengo wanosenza muzvipatara zvi. Idi zviribe kumira zvisvino. Tiri padziwa mupengopo mutungamiri wenyika gobuda nyasi achiita mureketo wekuti vanhu vandoone kuti achiri kurarama. Nokuti wazhinji wanga wari kuti peno akabatiwawo nacho ari kuhwara. Waribe kuboeka ndiwa Chiwenga pabodzi pona waMuhadhia wanowateedzera WaMnangagwawo. Waribe chisvino icho wareketa sanga wari kuedza kuti vanhu kwai tibatane tiite chivirangwe chokuisa dziwa mupengo. Asi vanokanganwa kuti kana wari kutuka machiremba nowamwe wese, iwo ndo wega wanenge wari kwawo wega wachiti tese tinohwara nopfungwa. Kuno masangano anorwira kodzero dzevarairidzi munyika ari kureketa iwo kuti varairidzi vanofanira kusiyana nokuenda komaka bvunzo dzozimuseki nokuda kwokushira kuti vanobatiwa nodziwa mupengo. Kwai vari kumaka bvunzo wazhinji wagobatiwa naro dziwa mupengori nokuti waribe kupuwa zvakakwana zvakafanira zvokupfekera kuti wadzivirire kutatapurirana naro dziwa mupengori. Kwai nonyaya yokuti unyehodziwari hunotatapurirana nomumhepo zvinofanira kuti wachengetedziwe, asi hwiiba hurumende iri kuramba ichindosikinya tukono. Heno kana vakatetekera wari kumakawo. Sangano rinorwirawo kodzero dzevasenzi vomumabhengi reZimbabwe rati iro mabhengi akafanira kuti abhadhare munhu ari pasi mari inoita $220 zvomadhora omunyika. Wati zvipokare ndo zvinoita kuti zviite zviri nani, asi chaizvo wari kuda kubhadharwawo nomari yokuAmerica nokuti mabhengi ari kuramba achiita mari svinu. Mabhengi aribe chibodzi chaareketa kupikisana nazvo kana kubvumirana nazvo. Toramba takaringitsa kuti wachagodini. Mapurisa okubulawayo aenderera mberi nonhau yokundopfura wanhu nopfuti. Nyasi wapfura mumwe mudzimai akanga ari mumba mache wachida kubata hanzvadzi yache. Mudzimai uyu aribe chibodzi chaanga aita, asi wakandotanga kuridza pfuti wakanangana naye ichibva yamubaya pagumbo. Idi mapurisa aya aiwa aribe chisvino. Titatamuke hedu kuenda pasi rese. Kwai kuno mumwe anoisa mari mumigodhi aisiwa mujere kunyika yeSwitzerland nonyaya yokubhadhara chimanja mumbudu kunyika yoGuinea. Izvi zvinotofadza nokuti wazhinji wanoita izvi waribe kusungiwa, asi kana asungiwa kudai aiwa tinofara nazvo. Nyika yeMozambique yapinda mhepo yakanyangaritsa nokuda kwedutu mupengo eRouise. Dutu mupengo kwai raita kuzaza mvura pese kunyanya munzvimbo yoBeira pabodzi pono dzimwe nzvimbo dzakatenderedza. Kureketa kuno wazhinji matenga atotakuhwa achikwamuriwa nomhepo iyi yenge yakasimbisa. Apa mvura iribe kumira, magetsi achibva aendawo pokare kurohwa pakazvimba kwega. Toimba kuti yawe wachagoaboyawo wagochengeteka wazhinji weikweyo.
Nyika yoCentral African Republic yatiyo mazuva 15 ari kuteera kunenge kuribe mutemo vanenge vari kusenza mutemo wechiuto. Kwai mutemo wechiuto uyu uri kuitirwa kuti wambovisana vanhu wapandukiwa waramba wakawamomotera toimba kuti wachakurira, asi mazuva mazhinji vanoramba vachindotadza kuzviita. Mukahatikidzwa kanyasi wabiedo kuMalawi kwai wagosimudza mari inoita zviuru 100 zvomadhora okuAmerica kuti wabatsiridze panyaya yodziwa mupengo. Wati izvi zviri kuitiwa nevanhu wagari vomunyika nokuti hurumende yakapedza mari iri kutenga dzimotika dziibe kana chadzinobatsira panyaya yokurwisa dziwa mupengo. Kureketa kuno vari kuda kugotenga mishina yekufemesa pamwepo nokutenga mweya wokufemesa nezvimwe zvinoda kuseenzesiwa nemachiremba anoita basa rekurapa vanhu padziwa mupengo. Idi wabiedu aiwa vari kuita tuzvinhu. Takadaro mabi yangu todipfamira pano, ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.